hauna kwa unotizo jeni. Eh, unoko na kusprinta zokuru waka na 200 mita 300. Kati mwana nizoka nukwa. Tinuku chingamidza iwa diwa tarirewe Zimku TV, bridging the information gap. Ndini wa nuklea ito nuku achurongoro ndiri muguta guru renyika ya Zimbabwe. Apo ndiri panakona Samura Masheo na Leopold Takawira. Pane tsaona ya itika mwere Zimbabwe anzi tsuru aipone kaviri murucha. Murume uyu aduma mota akabva atiza. Akabva aduma zvakare kume mota ndopa abva abatwa. Akabva aigochera kwa utsi. Aponeswa nemapurisa eZimbabwe Republic Police. Regai tione zviri kuitika muvideo iyi. Mapurisa aya anga ari patraffic light ndo amhanya kudzivisa mob asi yanga aitoda nezvake. Regai tione zviri kuitika muvideo iyi. I'm going to go to the hospital.